is important to guarantee. Okay, what really happened? What really happened for the story to be shot? It was not actually made, but now was convicted with the circumstantial evidence. But on the real part, it was not made, was the person she shot herself with the gun that I was using at work. So the court made their findings when I was convicted of circumstantial evidence. So that's why I am in here. Sakandikona shokudrowa kugadzira tumushiri-shiri makazvitanga rini? Makazvitanga mamunomere kana kuti makazvitanga womuri kuko? Izvizvi takazvitanga tamo. Hatina kuzvitanga ini tirikunze. Though kunze uye the passion yaida kuzviita. Because I was going to work. Saka most of my time is aitorwa nechi nebasa rangu. So the art is takazotanga tamuno because mune vamwana vakagara ari munhu vachigona chi vachigona art. So some of the guys vakatidzidzisa izvozvo vakatopedza kujere vakatoa. Saka isu tisara tacha takuita nezvoti nezveart izvozvo neri mutimu rangu randinawo. Ko zvamungada kuudza vari kunze about art yenyu? Tumabhegi-bhegi, ndikuona pane tumahetsi twakagadzirwa, tunzounzo, zvamungadawo kudza vari kunze about this, ungada kuudza kuti chii? Ora, chandoda kuudza vari kunze. We've got quite a number of different exhibitors vari panze. We've got quite a number of sponsors dzatisingazivi isusi vanhu vamukati muchira. So tada kuti tisu vauyewo tivaratidzewo basa redu ratikuita rakanaka rakafanana ne kumba kwatinoita shumba idzi. Because most of the times tesina material yekushandisa zvinhu izvi. So panozongoitawo maybe one or two officers especially vanhu verehab ndovanozobatanzabatanidza. Then votipawo material yekuti ita sei tishandise. Plus one other thing, as you can see our arts visits semunomujere exposure ndoyatisina. Because tonzwa kuti kunze kune macompetitions eart anoitwa. Saka taichiti tikakwanisawo kuti isusu pakuita kwedu kwemaitiro atinoita art. Art yedu isusu tigone kuti ikwanisewo kukombetisa nari ari panze tichienda kumacompetitions kwavanoendawo ikoko. Tichigona kunosvitsawo chi zvinhu zviri. Then maexhibitors kana achigonawo kuuya kuno auya achionawo chi maarts edu atinoita ari. Saka isusu pati pano pashuviri yedu ndeyekuti basa redu isusi rienderere mberi. Tisadzikira kuenda pasi. Vanhu vari panze vazivewo kuti art yedu iri panapa iyi can be marketable locally and internationally. Saka besides zvinhu zvamungada kushandisa kugadzira zvamunogadzira, zvii zvimwe zvamungada kudza vari kunze kuti vakwanise kukubatsiraiwo nazvo muri mukati muno? Besides zvinhu zveart, muno tine quite a few challenges dzatinadzo. Dzinosanganisira kuti sipo, hembe dzekupfeka, mafuta ekuzora, chikafu, ivi matishu, masanitaries izvo. Masanitaries nzvimbo yakaita seii. Kana panewo mwanogonawo, anogona kuti iwawo tidyiwa kana kuzi mvura inokuti chitinetsa kuvanhu. Chikafu chamamuchitaura mungati chikafu chakaita sechii? Vakagona kutiudzirawo binzi, matimba, nama kana mavhejiwo kuti tikwanise kuita sei kutsengera. Ko zvamungadawo kudza hama dzenyu dziri kunze pamwe vari kuona veukama vangave vana vangava mai mungada kuvaudza kuti chii? Chandogona kuvaudza zvakati wandi padauda seine natio kune vanhu vese yekuti ndotambira rudo rwavo ende ino vanofanira kuziva kuti chiuvana nazvo vanofanira kuziva kuti hani chakaguma chiriei. Ndoda kukudzorere kumashure mutano.
mataura mukati izvo ni dzimweni dzenguva munongoshaiwa material mungatsanangurirawo here zvichida pane vachaona vanokwanisa kubatsira nematerial iyo kuti zvii zvamunoda pangava pakupenda pangava pakugadzira maartifacts achange shumba chii muchimenshena master material yacho kuti kune vanokwanisa kubatsira vaita sei vabatsira. Thank you so much. As you can see, to gadira my hit eye to hit it was made of out of masaga. Ungaitarisa zvairi. Saka tichidawo masaga ma different types ema colors kuti tikwanise kugadzira ma hit akaita sei akasiyana siyana pama colors. Then nedzi kugadzirawo dzeunhu dziya munhu dzedu dzatogadzira dzemunhu. Then if you check on the sculpting here, usually my tradition is source to recycle for values. To send some card books to the then chatogona kuti at least vakagona kutwanirawo ma card books ne wood. Tikwanise kuita sei kugadzirisa zvinhu zvedu zvine soapstone kana pane vanokwanisa kuti tikwanise kugadzira makevins edu atogadzira. Then yet comes on the visual art part. Tinoda mapaintings. Mapaints. Kune zvimwe zvatogona kushaya zvakaita se charcoal canvas. Especially my boards in the canvas. Then we've got also my paper, my sketch pads. One my cartridge paper, my mano to my shire to tell you why it is to read. Then you pack my sculpting, my paintings. Teach my shire, I was going to my paints, why it can't appear to be my sculpting. Then we've got also this big. This unique big ragadura ni mpiso wangu mtiwa. This one it's exquisite. Why? Because it's big irigarika. Raga gadzura ni zvipepa chaizvo majigisi chaizvo. Saka ndozvimwe zvatogona kungokumbira kuti tichidawo izvozvo kuti tishowe creativeness wedu isusu munjira. Mataura kuti mune maexhibitors but mune vanoapreciate art vekuti pamwe achaona oda kupinisa anga mubata ani kuti akwanise kuzwana. Alright, isusu kuti zvinhu zvedu zvivi vanhu vazviona we can contact the rehab chikurubu rehab yedu yepanapa iyi then kwoitwa maarrangements because thank you on that note. Isusu chatunyaa kuda isusu nechekuti whoever appreciates art whoever appreciates zvinhu zvatiri kuita anogona kutibatsira can help in any other way. Though it might be financially but or even my skills was that such a pizza with a hat should out to this as a tutu da wangu anugona kuya vachitudzisa upana because atina vanhu anugona kutudzisa vari ma equivalent ma expecting art ngodzidzana pachinzi yena yelo yelo